Hakuna chipepe. Kutoa by 2030. Because the stand above ndio. Yeah, the stand above ndio. Is serious? Serious. Tutachukua manda tutanga kuti sasutina nini. Basi kuna motikari yotenga moto. Yotenga moto. Ya, nutisikira kupamba ta chichifamba kudeso ayi. Kude tutuda bi tofamba ta gasha. Museko mwenutu pamwechete kana mugwagwa unonzi Glen kamzuru muna samora mazvi inozoshanda kwa zvakare kuita mutare road kana kuti muna Robert Mugabe inozoshanda kwa zvakare kuita mutare Robert Mugabe muna Iko muna DAP muna Glenara kana kuti muna road Glenari kana muna Enterprise aiwa kuna seko muna Rolf Avenue andikutozvinzwisisa mira tinyika zvakare navo vanogona kuva vachigibhela nekutandara nesu nemhosva ndo aiwa ndisikunzwisisa noti chinhu chatangira pakati because ungonzi mutoko mutare handitogone kuimba hai unoona apa akapfeka bhutsu dzangu ane mwe mfesi bata foni enda kana newe cameraman zvingaite handitomva ndepe uri kuita nemfesu apa akapfeka bhutsu dzangu futi dzanautenge Alipomsiya ndokuziva. Ondisiwe ndoko. Ibhutsu dzangu ibhutsu dzedu ibhutsu dzangu iwe cameraman bhutsu chatotora bhutsu dzangu ndofamba nei unogonduza kuti bhutsu dzogotorwa seiwo naichiko nedzangu zve ausadare sha apa ndachikomenta futi bhutsu dzako nditi dzakanaka futa paunyimbo ndedzako nedzangu anonyepo ya chinyepa zvakadare tondibhowa ipapa zvakapfeka zvese ndezvako nesirious yo ndiongadare kana begi iri nderako futi nderangu ira mana usadaro kani ibhutsu dzedu it's hey munoda kutoramba ne912 SS 2019 shangu nyowani tonyepo man zvakanei beita Melisha, wani big nangu. Asante kila Oh Melisha. Kwanje ipi? Kupipi kuja. Melisha, aswa tumaliza futi. Ndura. Tumaliza. Tatura shangu zetu tatora kamera betu. Tandione zeri vanhu vako. Melisha. Yanani. Kubuyiri ndianu. Musandidaro kani. Kuona kana bhutsu futi what's going on? Bhutsu. Taura zvakanaka. Taura kuti chichikuitika. Bhutsu pane zvaitika. Chichaitika. Taura kanchete ndianu. Ndianu. Chandirovesa panapa. Uyu. Kurozwa chichitara zvaitika. Taura pekedza ho. Taura. Kone mukudei mashure koko. What's going on? What's going on? Andikwanisi unozotsana. Vari kunetsa mira ndifonere officer. Vari kunetsera. Avasi kunetsa. Mese muri kundinetsa. Koi ini nderese futi ni. Zvakanaka shaka. Koi ini ndiwe kunetsa pachima njeni. Vatora bhutsu dzangu already. Melisha, unza muno background. Unza background unza chokunetsa yone background iri. Kwani wewe uta background. Sorry kani. Uta background. Rako futi. Kuyo risirako fanchaki. Tautobera kwa mali tabo ine njanu. Tani njanu. Kwani wewe. Saito kasha kani. Tete. Sha, achotuja tipe yedu Lenisha. Kwende hivi. Futi. Aiwa wafiri miri gari kondi yani warupa nayo. Ndianu. Ati iko chipo chipitika sio ndianu. Ndakutiza uyanike ponyo. Kwende wani wewe. Futi taura zvakanaka. Taura zvakanaka.
Ora mira. Taura zvakanaka mani. Cameraman. Saya dzangu kani. Zvifilmu racho ngazvigare. Chokwadi munhu angade kutoti chiita iva uni chiita kaiwe. Ndondiroza nezimonyari yakomana dekabatwa nhasi ndaidyiwa. Apa kai? Asina manya. Namanya. Sabufa kandibata akunyepa je. Don't forget to subscribe to our YouTube channel. Nanzi chizia. Inonzi chiwe. Sisu yau ta. Zezita chama. Listen guys, what I say? Please go to our channel. Atangoti taura inonzi chiwe. ZFM Entertainment. What bata ipapo? Yeah, short by Tina Films. Yes, Tina Tina Films. ZFM chiyetika. Yes, aiwa bo guys, aiwa thanks for watching. But I'm darama manya. Ainena next time andizvide zvekuti imi mune ni munhu wangu inini. Aiwa munhu wangu. Bazanza usina munhu. Monyara rakaipa. What did you? When you don't pass the